kwakanaka une hatina kungouya kuti tidedemure kuti ma SDGs chi uyezve SDG 3 ndei inobatsirei chakakosha ndechekuti kana tadzidza toti strive to make sure that you are well covered in so far as health service delivery is concerned, because we are there for you. Accessibility, affordability, ndofunga health takazonzwa kuti zvimwe zvacho ma service charges akaskrepwa wana maternity hour wana wako urapwawo ma under 5 mahara pachena nditi ndo zvimwe zviri kuitwa nehurumende under social services cluster. Toda kuti kudiriro yedu iramba ichitsvedzerera ichienderera mberi ende tichibatana tiri tose pamwe chete. Since we believe that healthcare should be a community driven project and we should know the community's needs for their healthcare requirements, so I feel that this consultation was very, very optimal and has allowed us as a district health executive and Minister of Health to know exactly what challenges our communities face in accessing healthcare and how better we can improve service delivery. This function was very, very important. Pakuti yapa awareness yakasimba ku vazhinji vari munomaruwa vanga vasina ruzivo nezvinhu zvakawanda wanda pamusoro pezveutano. Kufanira kuti munhu wese zvabuda pachena vanyatsonzwa kuti kune rubatsiro rwuripo rwepachena zvokuti anenge anacho dambudziko ira kutofanira kuti munhu unoona kuti agadzirwa sezvo zvanzi zvinogadzirika taita kuti hazvigadziriki. Ini ndoda kunyanya kuti kucommunity utano hwako ndiwe utano unotangira padoyo doorstep ukange watangira pamba pako iwewe kunyangwe nekunze kwaunenge uchizobuda pandiri kuti community yedu zvipatara chave pachena ma free services akawandisa ari kupiwa pachipatara pandiri kuti ngatimhanyidzanei tikwanise kunosika ma free services iwa kuti tinge tibatsirikane.